Mabasa zvopere. Tichingozvilaita tu. Ati muriwo. Asiwo masira ndakauita bamuriwo. Kune munhu ari kuulaita muriwo. Nichamtrita nichamubata ndomuona bhozi nechimuzuma nguva dzose angatonipedzera bhozi neda zuva remangwana rangu. Boy. Bishay. Rasta ndimu kulaita mazina. Zuzeki. Kola. Stela kubasa uti tuone tuanyazo digital izi. Rasta. Mugarden Mangu kamu Rasta. Kune chi? King sorry. Rasta.